Zita rangu rinonzi Eunice Kapandura kana kuti vamagumbo mutupo wangu. Ndinobva kuHurungwe, mberi kweHurungwe kuZambezi Valley, kwatinonzi makorekore gova. Kuti korekore gova zvinoreva vanhu vanotevera gova guru reZambezi. Vanhu vanobva kuZambezi vanotevera Zambezi River, vazhinji vacho vane ushamwari neukama kunyanyisa nemhepo yanyaminyami. Nyaminyami imhondoro huru yekudunhu kwedu inonayisa mvura, uye tinotevedza tsika nezvirango zvanyaminyami zvatinoita kuti mvura inaye. Zvinoita kuti tizove atinoti rain making people, vanyayi vemvura. Tiri vanhu tinoita mitambo nguva nenguva yekukumbirira, yekutenda chero zvinenge zvangoitwa mudare remvura. Ndakaendawo kuzvikoro kuri kubatanidza zvinhu zviri pandiri sedunga munhu. Inini mukubarwa kwangu, ndisati ndabarwa, ndange ndakatonzi ndichazovepo nezita rangu rechivanhu randisingataurire chero vamwe masiri hama dzangu. Zvino kuzosvika kwemakore 3 ndichisvika pa3 years zvanga paine zvanga zvatinetsei mumusha sezvinhu zvanga zvakataurwa ndisati ndavepo. Saka kubva pa3 years kusvika ipo zvino ndave ne41 years tinoita mwaka nemwaka doro remumusha rinonzi doro ravatete vanogara pandiri. Zvakadaro mukugara, amai vangu vane zita rechirungu riri Eunice. Ivo vaive machire ekumusha kwavo, ndokuuyo padare rangu sasahwira. Asi matara ndinoita ekukumbirira mvura semunaisi wemvura ndiye mumusha mangu mwana Madyira. Ndine chipo chakati siyanei nevamwe pakuti ndinoona zvinhu ndisati ndasvika, kunyange ndiri zvandakaita izvi. Handina kufuka watingati mucheka wavatete, mucheka wambuya, mucheka wani. Asi ndinogona kutoti ndichiri kumba ndichiziva kuti ndichazotakurwa nemunhu akadai, achataura achidai, zvekuti paanotaura munhu ende chingoti ndozvaanga zvangazvirehwa izvo. Ndinonge ndichiona kunyange zvinhu zvichaitika. Kunyange kuparara kwangu ndinoziva ndichaparara sei. Ndane makore anopfuura 15 kwaberekwazve umwe anenge nini auye mwaka nemwaka pakuberekwa kwevana vemusha kwedu. Kanouya kwapera magenerations atinoti 4 ndokudzoka kunoita mhepo iyoyo. Saka ndinoita basa ndakasungunuka nekuziva kuti ndinochengetedzwa zvakanyanya. Kunyange ndirere munhu achisvika asati abata gondi rangu ndinge ndanzwa kuti zvakati zvaenda neuku zvichibva neuku. Kunyange zvinozobuda mumapepa nawo ndinoita kunge ndiri munhu anenge andiverengera manheru acho kana ndichiri kure. Nzvimbo dzakawanda raramo yangu ndakapotseswa nekutonzwa kuti ndinongonzi chibva pano chienda nzvimbo yausifana unosangana nemunhu akadai muchapesana. Saka anonzi supernatural talents. It's a supernatural gift inowanika kumatunhu akawanda, kuzvitendero zvose, kumaJudha, kumaMuslim, kumaKristu, zvose zvitendero, nekuti mweya waMwari vanhu vakasarudzwa naMwari vanenge vaine zvipo izvozvo. Zvinozoenderana nekuti vakasocializwa sei. Kana vakasocializwa kuchivanhu vanenge vave vanhu vechivanhu vanodaro, asi mudzimu wemumusha uripo zvavo. Nini ndasati ndakwanisa kubvuma kana kuramba, nekuti kachitara makore 3 kana chikoro unenge usati watanga. Asi ndaive nemwaka yandaingonzi panovhara zvikoro ndotorwa, dzongwa toenda kuChikuti kwaive nanambuya Nehanda, dzongwa toenda kuNhare, dzongwa toenda kuDande. Ndononzi ndinofanira kunobata mamera panonge pakaungana vanhu. Handiti. Asi chandainzwa baba vangu vachigara vachitaura vaiti, mwana wangu ndoda uende kuchikoro. Hama dzangu zhinji dzaipotera, kunyange baba vangu vaipotera. Dzakaita sei dzakafa dzine shungu nenyaya yekuti hadzaigona kumira kana mudare pane vamwe nenyaya yekuti unongoshinza hausi kuziva. Saka vaiti vakakumbirira vaizonwa havo vototora voti, I want my daughter to be educated.
Eunice is going to be an air hostess. My father really wanted me to fly. That's why it's very easy for me to get an air ticket anyway, because that was my father's prayer. Always like, whatever, you my tetes, my mbuyas, what, but I want my daughter to exceed. I want my daughter to pass. I want her to be someone who has dignity through knowledge. So, we had a difference with my mom, because my mom was from Watchtower background. That was a grandmother. And you know, the Watchtower doctrine, they don't really have a relationship with the ancestors, but she had a choice. Either support or let me die. In my life, ndakapotswa nemeni more than 6 times. Unfortunately, in some incidences, vananga ndinavaitofa. Until zvazonzi uyu munhu mukaramba muchiti ngaaramba achienda zvokuenda noti achirimbopedza zvikoro, zvichaenda nepapi? Ndokuchiitwa mutambo uya, ndokusundidzira, kwatosundidzirwa mombe mudziva kunzai ari kuita. Asi nekuona kukura kwanga kwakaita dare iri, ndakati ndoda kuita a rebel. Because Mbonga is not supposed to get married, is not supposed to have children. Mbonga is like a Catholic nun. So if you're a Catholic nun, you don't engage in all those things. You're a devotee of the Almighty. You're a devotee you're a mediator of your people to the Most High God. So that was my role, and that's supposed to be the role. So, you know, not just me and a few others who have remained because the practice is still being done right now, 2024. If you go to Rungwe, you look for Chief Nyamunga, vanotokuudza kuti apa ndopatinoita misumo yedu yenyami nyami munaisiwe mvura. Vanokuratidzai madzimambo variko nevamwe vachiri kutevedza. So we will discuss as young girls with guys. So it only takes to tango down the moon, really. So I thought that was all about it until I realized it is different, because I still got married, have children, but still the gift doesn't go away. I still heal anyone with just even a phone call. If someone just tells me their problem, I listen. The moment I pay my full attention, that person is experiencing some healing. Ndisina kutomboti ndikangokwanisa kuti ndakasiya zvimwe zvandikuita ndikuteera iwe uri one. We're going to try. But pane zvandakasangana nazvo. But I'm a very simple munhu. Zvandakazowedzera kuti ndichishandisa makwenzi inyaya yekuti ndakaenda kuchikoro neUniversity of Zimbabwe kunoita biomedicine, kudzidza ukama hwevanhu nemiti igere pavari. Zvaive zvinhu zvekuti ndakati, how best do I understand myself? If I get into a forest, trees give me messages kuti uyu unorapa chakati, uyu unorapa chakati. Same way I get messages around people kuti uyu arorwadziwa nezvakati, uyu achasangana nedambudziko rakati mangwana. So it's a supernatural gift, and it's a blessing, because unonzwa mwata ukasakumbirira hazviendeke, ukasamuka na 3 uchikumbira hazviendeke, usikasaenda kuchechi kungotaura kuti ndifite musociety mune vamwe. Zviri kwandiri ndoenda kuchechi here, ndoregera here, vandanhasi dambonono vari kutamba, ndonzwisa zvavari kuita. Hazvina. Just like the rain flows on the fields of thieves, murderers, prostitutes, what. Mvura haina mugano. Mvura inongoda munhu ane personal discipline. Kuregerera. Daily acts of kindness. You have to be kind and understand your purpose. Kuti kunyange pari papi, you are there to remove pain from people. You're there to give comfort. Nyangongori moto uri kubvira, mvura inosvikotonodza. Vanhu vachifa nenzara, mvura kana iripo vanhu vanogadzikana.
saka usi munhu unofanira kugara uchikakavadzana nevanhu kuona padaro unofanira kusuduruka zvichingoendeka zvakadaro. I'm a rainmaker and I'm a spirit medium. Ndiri svikiro, mbuya vekwana madyira, ndiri vamagombo, ndiri vatete. Asi ndiri munaisi wemvura. Right? Unaisi wemvura hunyanzvi. Zvakafanana nevaiumbi vehari. Haungati chipo cheumbi wehari chakabva chete navatete vangu. Zvinhu zvinogona kudzidziswa mumwe munhu. Asi zvakare munhu anofanira kunge asarudzwa nemhepo dzekwake. Dzototaura kuti uyu ndiye achaenda kunotigaririra padare iroro. Pavana panogara paitosarudzwa kuti mwaka unoita kusarudza vana vanhingi. Toda mwana wanhingi. Zvichafamba zvakadai, zvichafamba zvakadai. Vamwe semazuva ano kwane mafoni. Handizvo. Unonzwa munhu anotaura dambudziko rake vandanopiwa nhambawo. Nekuti vanhu vandagara ndinawo ini handisi munhu anoita zvemagurupu kuti vanhu vanotevera vachidai vanhu vanodii. Asi mubhazi ndinogona kupinda mubhazi ndogara ndotoziva kuti bhazi harisi kusvika kwariri kuenda. Zvikonzero ndozvakati ndobva ndotopiwa kondakta ndogara naye pasi ndomutsanangurira kuti madi kumira musati masvika pakati moenda muchidai. Zvese zvandenge ndataura zvinoita zvechokwadi. Vanhu vanochemera mbereko vaivai mbuya handisi kudii. Mumwe kungoti ndokumbura kuti unwewo muota makuseni kwemazuva 3. Ubva ati but it was just water. Ndasungunurwa ndane pamuviri. That's how I work. Asi kana pane vamwe vanoti inini ndinoda kunyatsoona mushonga kuti nditendi. Hongu ndokwasa zvakare kuvabatsira. Nzvimbo dzandikanzvenga dzinototi akakunakidza. Hameno kana muchiziva Malaysia Airline yakanetsa 2010. Iyo ndakaudzwa. Ndanga ndiri kuIndonesia. Handiti. Ndiri kuIndonesia vandaifanira kuenda kwira ndege iyo yekudisappear. Ndibva ndanzi mira enda unotanga waita se wanotora mvura yekunoku ungangobuda munyika usina kuenda kumvura. Atokabvunza vanhu ko mvura yekunoku inobvawanika kupi ndasingatozivi. Handiti handina kuziva kuti ndege ichashaika. Ndobva ndatobhadhara unobhadhara kwakapodza ndege. Ndatobhadhara mari yekuenda nendege yechi2. Asi iye yataifanira kuenda nayo still nenyaya hamene zvainetsa pairi haina kuenda. Taitangira kudaro. Ndobva tatonzi tamukati zvikanzi takuita emergency landing makaenda kuHong Kong. Takasvika kuHong Kong tikabatwa zvakanaka tichitogara paairport hotel yekuHong Kong. Patiri kugara ipapo vachimirira kuti vanze mamwe masignals. Ndege yechitasha yakasangana nazvo. Chizokontinua tuya kuno ndandisina ndozvakaitika. 2007 naenda kuKenya ndokushanda. Ndinofarira purpose yangu. Number 1 ndiye bring a smile to every face. Number 2 ndiye kubvisa marwadzo kune munhu wese wandinge ndasangana naye. Saka dzimwe nguva kungokwazisa kuti makadii. Zvamuri kuchema zvichaita kunounza zambuko. Handiti. Kuno zvinenyewo kuchikoro psychology takutoita zvekuti tinonzwisisa sei genetic vulnerabilities atinawo nekuda kwemabackgrounds edu. Muenzaniso ndewokuti unogona kunzwa kuti kumba kwana basekuru vangu vese vanofa neBP. Unzwa munhu akapiwa maidini vafa. Munhu anobva ati it's obvious it's BP asati audzwa. It's sugar. Kana kuti mhuri yese iri pamaARVs. Genetic vulnerabilities anotipa mental health disorders because you are always anxious. Musoro unotemwa nemusoro unofunga kuti kaya kakopeka yake musha medu. How do we move in? Ukanzwa kuti mwana akangotamba akangobhoiwa nevamwe they attempt suicide.
So now I've moved to look into mental wellness using biomedicine and our biological environment and in relationship with the trees. Those are good, but still kubatsira vanhu kuti vanhu vave nani pane zvandinenge ndakavaona vakaita. YekuKenya ndakabva sanhasi ndandine tiketi rekubuda muNairobi air ticket. Vandangonzwa nemwe munhu pana vanhu vari kuenda kuborder, Tanzanian border. I was like, whoa, kunotendeka netsoka. I would love to experience that. I did it. Pandaigara akati iwe road yaunofambisa inonetsa famba and people will be doing whatever. Ndarara ndangonoona kana ichizosvika muZambia. Zambia is next to my country. And vanhu vakazoda kuenda mangwana acho vakatadza kubuda panhu pataigara muKibera nenyaya yekuti kwanga kwatanga tribal wars. That's December 2007. So zvinondipotsa handina zera nazvo. Asi uyezve munhu wandinofambidzana naye kuti nhasi tavaka rimwe chete nedare raanonomisa kuti handorimwe randinogona iroro. Vaya vanoziva kuti inini ndine zviroto, ndinorota ndichidai, ndine chipo chakati chandisingazvisori chinoenda nekupi. Ndinotanga newe as an individual, tichienda nuclear family, tichienda kuiyo biological background iyoyo, kuti haasingori anxiety issues yekuti handigona kugara ndisina bute, because you can't be stable without it. So tikapedza kunzwisisana kuti hazvinei nezve anxiety, uyu mudzimu chaiwo chaiwo. Ndinobatsira munhu ane mudzimu akagara zvakanaka, akablenda into the modern world like I did. Ndaifanira kugara musango, ndisingagona kuverenga, chigara chikumbirira mvura, which was okay. I have friends who are still doing it, but ndinotenda vabereki, especially vanamai vangu nababa vangu vaiti aiwa tinogamuchira asi mwana angaite sei, nekuti ndo zvakaitawo vamwe. Vana sekuru pari vakatanga pari avo vakazotarisa kuti sekuru vangu ane mudzimu here, vanhu vangu vasina. Saka ndo midzimu yatinoda, inotipa zvakanaka, maskills tichiblenda nevamwe. Chinhu chekutanga tinokupa pekugara. Takupa pekugara kunenge kuine vabatsiri vangu ini. Vabatsiri vangu vanokuratidza kuti kana uri kuda kuona vatete usati watombosvika unongoti ufanira kuziva nguva dzavanooneka. Ava vaoneke nguva dzese vanoshanda nedare remvura, saka vanoshanda nedova, the morning dew, right? So morning dew inowanzopera by 9. By 9 ndenge ndasara zvangu ini ndapanyama ndakutongokudaiso zvazvikutandara handiti. Asi iwe chaiwo nekuti 1 avauye ndisina kugeza, uye kugeza kwacho ndinogeza zvinotobohwa zvekuti ndofunga kuti handifungi, ndinoziva kuti utano hwangu, my general wealth and general happiness is in masses of water. I am a hydrotherapy queen. Ndikaita zvii zvinondirwadza ndikaenda pandinongona mazimvura akati kana pandinozorohwa nemazipopoma, I feel like I'm in heaven. Ndo zvinoita kubasa kwangu kwandikaendera kuchikoro. Ndinoshanda nevanhu vanenge vakasangana nemaproblems, matrauma victims, vanenge varohwa, vanenge vadii. Pane dzimwe nyaya dzekuti unoti this will never see justice. And even if ndikashare nemamwe matherapists zvatinomboti ukaremera unogona kushare neumwe, my own solace imvura. Saka nyange yashona yekugeza iyo ndoida yakawanda. Saka handiti matare ndisina kugeza, and handiti matare acho ndadya. Handiti ukauya makuseni hazvinei kuti une chekukwanisira here, une mari kana kuti hauna, unofanira kubatsirwa. Mutemo 30 to 40 minutes, it's not much. It's not much. So after that
time yandenge ndichigeza inini, I've not met this person, right? Apinda mudining agadzirirwa atase ndotanga kuudzwa zvaavinga, ndichitozora mafuta if I need, ndichipfeka hembe dzangu, ndinozongonomuti makadi henyu. And then at times I chant some words to invite vanatete in the space. Ndinotaura pano mavingwa navanenge kuridzi kwavo kune here zviviri zvitatu zvamungade kuti asi okay. And then I say something, and then I ask them to be in the present moment, and they come. They communicate with that person's ancestors and get me the feedback that I then tell this person. So I'll be like an intercessor for that particular situation. And they are free to ask about their past journeys and their future, like what would be seen or being said by their own ancestors. And if there are any like hinges that hold back their journey, like anger maps, like okay, you have to pay back so and so, or you have to do this to make whoever happy. So it's just getting direction. So after that, usually they would tell her or him the way forward. Okay, now you have to do this. Or you can just go because you wanted information, you wanted to understand. In my layman and explorative mind, what I think happens, I may get the voice that says there is tendai chimuti here and arikuda nzira yekufamba about her job and it. Then when I get paari tendai, because it's a safe space, my home is a safe space for me, is a vessel, I get into a surrendering mode. Like earlier on, I was trying to like get into details as to how I invite the tete, the healer, into the space. And she didn't notice that we are recording and we are doing this modern stuff. She was almost being part of this conversation.